Tarisa. Ndoba ndathi nganitole picture. Kuna vanhu vaiti atisipira kuti maisimba vaisirwa madhoyo mazikizeki aya. Ndamaona zvakare. Kuti vati kana munhu ati nangu zvemazikizeki ndo zvatinogona kana kuti aungachataura ivo avaitaura handisi ndakadero kwainzi toda kuzoti anta mari. Ari kutaugwa acho akaita ewaiti amunoziva yaya anonziwo kana munhu achita private project yake ndo anotenga. Ndamaisa mukati muno mumaoni. Riri kunzi $135 ndo emukati ari 2 chachi 35 times 2 kana iriyo type iri kunzi nevanhu ngati vaitire maisimba chomi wenyuyu celebrity renyu kana mati mimi hazvigoni kuti vaitigwe wayo I think aripo mamwe andaona ari kunzi $20 riri 1 ndangoya nazvo zvise zvakadero zviri mupikiti. Then waniri apa papashe kana kwanzi hatisi kuda kuti vaitirwe remazikizegi iroro ema $24 wanire pashe toda kuti ritwere $55 ndaenda ndikanoti ndiratidze chimaona munoreva akaita hudhu akaita ungane muko akaita ungane chii ndore pashe $155 kana mada kuti vaitirwe zvechirungu chingopera chiri chirungu ndasingadi kutokuudzai ndenda kuita makuwa ndandakatotaura nemunhu wangu yeye kuti aiwa leta ndo pandozodi pandinozozvisa ndakuita seBhati guwa riri kundiremera hana yangu iri kurema I cannot breathe nekuda kwokuti ndiri kunzwa kuda kuti ndionekerwe ndidade ndishine pari kusoma tiles pano vanhu vaJesu. Me I'm telling you muna kuitwa zvinhu zvakanaka mumudhurere mukafamba maisimba maraini muchinzwa makuhwa evanhu muchaafekitika imba yatadza kupera kwazvo muchiteerera makuhwa asina basa handiti right. Last week zvamanga musingatozivi so ndakutongoita guhwa handi hangu ndinokuratidzai mwoyo wako ndikana vanhu vaJesu handi ndinokuratidzai onekere kuti ndiri beautiful in front of these things. Unozodengisi mwana wamaisimba ndomudawo mutambo uye watanga mutambo mutambo uye watanga mutambo uye maizvisiva ire izvi taurai baba Zimba. Aiwa ini ndiri kutenda ini ndiri muno mukati meimba ndiri kufara nezvamuri kutiitira izvi. Amen. Zvandakadai kutarisa nemaziso angu aiwa ramba makadaro tiitira aiwa ikoko muchengetewe nanyadenga aiwa tiri kunyengetererai zvakasimba muyambuke Mwari vane chokuita noupenyu hwedu tose vanotichengetedza ndinokutendai musatirasa atenda zvangu ndafara guys for the people you don't know how much I was happy to the happiest. I feel like this is my house. Iri kudekoretwa. Iri kuti zvinhu zvakanaka. Jehovha musiku wedenga wakanaka vanhu vaMwari. Moyo wangu uyuka dai maiziva pakapledgewa matiles aya mabox 13 akapledgewa nemunhu 1. Tailon idzi ndatanga kudzisenga nhasi. Zvinhu zvese zvinanje zvisenga musingazvizivi izvi. Kusvika zvakwana zvakaita 13 izvi munhu wangu yeye wandiri kutaura this mukadzi ariko ari ikoko. Ndobva ndamuti
pandaitambura kumatsvaga ndaicommunicata naye because ndaisati kuti afile sekuti zvinhu zvangu hasi kufamba sei hasi kubuda aizvihwisa zvose ndokuchibva adii angoti its okay zvose nendakamumbirira kuzongoona pazvichaitika. So idzi mabhegi aya edu aya ndiri kutora mbichana panapa ndatoone 5 1 racho ndoratadza kusvika kwazvo rikabvujukirapo ndikati ngariiswe musaga. Saka izvozvezvo tikuda kuti ndichanozvitora zvichaita 13. Saka munhu uyu ndambofonera washaka nditi ngandiwedzere rimwe aite 14. Sasa tisati kapa quotation ye13 akati ngaaitwe 14 just to be safe. Hamozviona kati ngatimbotanga taita kuti zviungane zvose kana zvaungana wasvika zvikazosvotera chibhegi ichocho bozi izosvotera chibhegi 1 chacho ichocho tochiona kuti zvofamba sei. Grout sponsor wedu ye1 akatenga zvimazipesa wati akatenga akabhadharazve ari kuita tiling yacho. Mwari unozodi ndimwari wakanaka. Mwari wayo nyasha dziri kuitika pano pamushando dzida maisimba radzai kuti muri kufara muchitenda Mateus anodhura mazuna emoziva anodhura. Saka musazita sokuti hamuna basa nazvo chitaurai saurai muchisekerera kana kunamata itai zvekunamata namatirai munhu iyeyu munamatirei pfugamai apa munamatiri afari ndigai ndikubatsirei kugwadama igaiti gwadama chose noti study totodawo gombororo renyu tisaita sei hendei ndimunoziva nengwenzeni usiungura mukati mekura masheva ndiri mwana mudiki apa chatinoziva mukati mekura masheva ndimunoziva nengwenzeni usinungura mukati mekura masheva ndapfugama pamwe chete nevanhu vari kutiitira zvakanaka mukati momusha uno mukati mekura masheva chigonai kuna vawedzera makani kumazuva pese pavanogara pese pavanovata pose pavanofamba pamwe chete nemhuri yavo yavakapiwa mukati mekura masheva ndimunoziva nengwenzeni kusinungura mukati mekurarama ndapfugama mabhina magokora pamwe chete naivo baba edhibhoni mukati mekurarama shebaba zvese pangorema kuti vagona dai varege kudai kunoekerwa nevarege kudai kunobheuka murodhi mukati mekurarama shebaba pose paanofamba pamwe chete nemhuri yavo mukati mekurarama shebaba muvawedzere makani kumazuva mukati mekurarama shebaba pamwe chete naivo sisishero mukati mekurarama pavanofamba nemota yavo mungoro yemota mugona kuna vawedzera makani kumazuva mukati mekurarama shebaba varege dai kubheuka murodhi mukati mekurarama shebaba chepamwe chete nepavanozodzokera mukati mekurarama shebaba ndimunoziva pamwe chete nesuwo mukati mekurarama shebaba tivegerei mazuva nekumazuva tigone kunogara mukati momusha uyu mukati mekurarama variko vasingadi kuchiwana chichifara mukati momusha mukati mekurarama shebaba asi imi timakanyi musatevedzera zvinotaurwa nevanhu mukati mekurarama shebaba takatofara takasununguka mukati mekurarama shebaba baba ndinochema simba pamwe chete nemhuri yangu mukati mekurarama gona kuna vawedzera simba nemakomborera pamwe chete nasimba narutendo nataunga natinotenda mukati mekurarama shebaba naivo nana baba avo mukati mekurarama mugona kuna vachengeta makani kumazuva agone kunochengeta vana vavo mukati mekurarama shebaba. Endai kundimbonamata mabasi pamudi kunamata uye namatai angazoti tinokuregerai kunamatisai. Aiwa ndiri kudana mbiri huri yekudenga mangwanani ezuva rino nanhasi uno wamadai kutimutsa nyama nemweya zviri pamwe chete kuti tigone kupfugama nemabhini magokora mugone kuti tungamirira panguva ine mangwanani ano mambongo kudenga pose patichaswera nepose patichagara nepose patinenge tichirara. Ndimi muchengeti wedu wedenga mambongo kudenga ndichikudza mambongo kudenga mumusoro kururama ivo vamakaisa pamberi pouso hwangu kuti vagone kundiitirawo chakanaka mukati mouno musha vose vari kundibatsira basa iroro ndiri kuvaisa pamberi pouso hwangu ndichivatoita pakati poruoko rwomwanakomana waMwari Jesu Kristu vagone kutisvisira kuna baba vavo iko kumusorosoro kunova kwatisingagoni kusvika kwatisingagoni kuonesesa nemaziso edu. Mishongo wokudenga kumusoro kururama tiropofadzeiwo nokuda kwesimba renyu mishongo wokudenga chengetedzai hwai dzenyu dzose dzamakasika pasi pano panyika vanotambura zvirema nemapofu nevose mambongo kudenga vachafamba munzvimbo dzakasiyana siyana vagonerei mambongo kudenga chakanaka pakati poupenyu hwavo. Shongo kudenga kumusoro kururama ndigoni kuwedzera kana kutapudza panguva ine yemangwanani ano mambongo kudenga nezita raJesu Kristu mwanakomana waMwari. Musasiye mambongo kudenga iye mutumwa baba edhibhoni watinova mambongo kudenga watichabata mupendero wake tichigona kuti timutevere nedzidziso yavanenge vachitipa tigone kuvavarira denga rakarurama rakanaka
Zvinokumbira shongo kudenga kumusoro kuramba kuti varopofadzei vanotiitira chakanaka mukati muno musha. Naivo sisi chero mambongo kudenga kumusoro kuramba vari muno. Vanotidzidzisa dzidziso yakakura yakanaka yakarurama mambongo kudenga. Kuti tigone kuziva nzira yakarurama tsvene. Pose patinenge takarasika mambongo kudenga kumusoro kuramba vanotidzoredzera. Tigone mambongo kudenga kuteverera gwara rakarurama rakanaka mberi kouso hwedu. Shongo kudenga kumusoro kuramba musasiye muvachengetedze. Pose pavanofamba mambongo kudenga vachosangana nechakanaka mberi kouso rwavo. Tenzi wangu kudenga makataura mchita anokumbira anopowanikwa kuzanuzvarirwa anotsvakanowani nokuda kwesimba renyu neshi wangu kudenga. Zvose izvi ndinowanikwa ndichizvitora ndichizvitsveta mukati morumwana kumana wenyu hwokurudyi. Ndimi mune masimba denga nepasere nembiri. Haiwa ndichagoni kuwedzera kana kutapudza ndosiyira mbiri yenyu Yesu ndichiti haleluya. Amen. Ndakure zvako ndodanzira. Ndodawo kuvharisa muna matondo kuti ini mufaro uri pakati pemwoyo wangu maisipa muzivi muziva ndoda kukuta mbaikudzai shuwa mufaro iwoyoyo ka wakanyanya kupetwa nekupetwa ndikandona muzira baba nemwanakomana mweya musanti Mwari baba Jehovha wari kumusoro ikoko ndinouya pamuri takapfugama tiri makwai enyu mangwanani anu tichikutendai nekunge muchitibvumbamira kwamuri kuita mazuva ose. Ndoda kukutendai na baba Simba na mai Simba vari vakabhadama muzuva ranhasi vari vaviri vari murume nemukadzi kapo yakataura kuti aiwa isusu tichange tichimira tiri tose tiri vaviri mukuoma kwezvunhu mukunaka kwezvunhu mukunetsana vanhu vanonetsana ivava asi tinongoti Mwari dai vagara vachipingira pakati pavo mufaro ndio watinoda pakati pemusha uno asi chandinoziva ndechekuti vanodzokedzana vanowana vachiwanika gwara rokuti vadzoke vachitsvakana mwakabuda nekokoko mwambobuda achitsvaka kuti nebhebhi wangu aindepi bhebhi dzoka bhebhi ndokuda ndibaba Simba vane vogwadziwa kuti bhebhi woita sei mai Simba wotiwo baba Simba ava vati vanhu vava vanodanana pamwe havazvizivi. Ndoda kuvaisa pamberi penyu Jehovha kuti varatidzeiwo kuti inonzi no more faith life I want true love baby ende ipi ndozvinhu zvandinoona apa tochiti vanhu vekuzhe vasapindira pakati perudo rwavo ndozvinhu zvandonamata vasavavhiringidza nekuvafidha mashoko asiwo ndoti kana mai Simba vakaenda nekwavanoenda nako ndoti wari kundofidwa naye mainformation kunzi baba Simba havaiti vaise zvitanda muzhe vasazviteerera ndotiwo zvakare baba Simba pavanobuda vakanzi mai Simba havaiti vaise zvitanda muzheve vasazviteerera toti vanhu vavawanana yavo irambe ichidi isunganidzwa nemi kumusoro chasunganidzwa kudenga chasunganidzwa pano pasi sezvamangoitewo pano makatendera kuti imba iyo iri kuvakwa yapera mansion palace ipi dipula amene kuti inonzi butterfly mudenga imomo iperi izvozvi yapera vanhu vari kungotarira ukaenda mhiri uko mazenga anenge achiti vaivai hatei kana mazenga akanaka iwayo zvingamboiti wakamira pamusoro peruwari unoziona kuti hei musha wakavakwa uyu idhirimu kamuturu yakazozadzikiswa zvakambogombera asi aiwa kana zvinhu zvakazodzokedzana ini ndikaitarira imba indoti ndimi here Jehovha muri kumusoro kudenga panguva yepasika yatatarirana nayo Isita vanhu vachange vachiziva kuti ndikuenda kuEaster kumusangano asi ndichisiya ndakakiya dhoo rangu ndakaisa makii ndoenda nawo ari mukati mehembe munhu achinda kunonamata achinamatira imba yake kuti yakazopera hazvina kukundikana ndonamatirawo zvakare mashemarienzi ose akasiponza zvose zvakaitika kusvika muzuva ranhasi vatakagwadama pano vanhu vaJehovha kuisirwa matauzi nemunhu mumwe akangoti ndinoda kungomira ndakasiponza imba yamai Simba iwanikwa ichiswa matauzi ndoda kuti iswe tylon ndoda kuti iswe zvinoiswa zvose pakuiswa matauzi haisi nyore vanhu vaJehovha ndinoda kumunamatira munhu iyeye Mwari danga achizadzikisa chishuwo chake chose chemoyo munhu zvakare iye ndoda kuchiramba ndichimunamatira nekuti ndiye wakava first client yamai nababa Sheroni yekuti avapromotewo mukati meupenyu hwavo vawanike vachiwana mari kubva kuzvirimwa zvavo 3 figures here Jesu ndo hwakuda kukolapsa ndikazvifunga kuti Jesu munhu uyu zvokwadi makamutuma sei mukati meupenyu hwangu panguva inowo zvakare 3 figures baba namai Sheroni vakawanikwa vachitengegwa zvinhu zvavo akati ndinda kuvapromota mukati meupenyu hwavo vamboonawo something kuti ziya ravo rakateukirei havasi kugona nemufaro kutaura kwandiri kuita munhu mumwe chete zvakare iyi ndochinamatirawo zvakare vose mashemariedzi vakabanikwa vakabata imba iyo kuti inge ichiwanika ichimira kumazen'e kusemende kungoro dziri kuya dzese nemvura nechiri dziri kuya nemarivasent ndoda kuvanamatira vanhu vese ivavo chikafu chatiri kurya tochinamatirawo zvakare kuti vanhu vari kuti basa zvokwadi mugare kure nemoto Mwari vakuprotekte kumabasa kwamuri kuinda ikoko musatombodzingwa nezita raJesu naizvozvo ndinoti muzita rababa nomwana kumana mweya musango amen.
makumbo ngokwazi mapira